Munangagwa nezvigananda vanoziva kuti vanhurume vanoda vakadzi stereki. Saka vanotumira vakadzi vane mavhesi akanaka kuti isisu kana vataura nesu isisu tozovaudza information yekuti anenge ane vhesi rakachena. Munhukadzi unogeza chose, unozorerera maambi aya, unozora ambi wakachena. Saka Munangagwa unotumira vakadzi kumberi nokuti anoziva kuti varume katinofarira vakadzi handiti, but inini ndine mukadzi wangu nevana vangu, komurenheka mabhunu vane mukadzi wavo nevana vavo. Hatingazochive zvichemberi zvakafanana naBarrister Jojo izvo. Hatorina kana stairani achichemberi chatopera kare haachazvari. Uyo unonzi Barrister Jojo chakatovhara chibereko, saka ndomudini. Ndoda kutaura maererano neutsinye. Utsinye hwemunhu. Ukaona munhu uya anozosvika pakunzi auraya wewe, haana kutanga nekuuraya munhu. Akatanga achiti akaona dzvinyu riri munzira richifamba, anotanga achidambura muswe, obva aona anogona kutora dzvinyu iroro achidambura kagumbo risina charamutadzira. Obva asvika pakuti akangoona imbwa dzevanhu dzekufamba dzikuzvifambirawo zvadzo kumamisha kwedu, anotora rekeni otanga kupfuura imbwa dzedziye dzisina zvadzambomutadzira. Ikako kafraction ikako kanotaura kuti kwaari kuenda munhu uyu achaparira musha wese ngozi uyu, kuti achasvika pakuuraya vanhu vasina chavamutadzira. Haungotanga nekuuraya munhu. Kana vakaromba havana kutanga nekunopiwa nyoka uku, vakatanga zviri zvimidzi vachipiwa zvimafuta zvekuzora zvemalaki kusvikira vazonosvika pakuuraya vanhu. Saka vanhu ivavo tinavo munyika yedu yeZimbabwe. Vanhu ivavo vari kushandiswa neZANU-PF kuuraya vanhu, vari kuisa ngozi mukati memisha yavo. Izvozvi tina comrade Nyoka yaMabhunu, mhosva yasungirwa chaiyo hapana, yekuti ataura kuti zvamuri kuita izvo akomana muri kuba, mabiro enyu aya anyanya. Dzimwe nyika vari kuba, asi vari kuba 10%, voshandisa 90% mukugadzirawo nyika. MuZimbabwe muri kudiwa 90%, 10% yacho yobva yatorwa yobva yabvubvurudzwa zvokuti muione kuti yafamba sei. Izvozvo ndo zvasungirwa Nyoka yaMabhunu izvozvo, kuti ataura kuti vakomana mabiro amuri kuita aya zvanyanyawo, hamuitewo here muchinyara vakomana. Mutungamiriri wenyika iwewe, ona mabiro ari kuita timu rakwe zvanyanya. Chimbosiya timbozamawo vamwe, sezvo maelections acho hauna kuwina. Vadi kumbosiyawo pambopindawo vamwe vechidiki, inga makadyawo kaneva zvakakwana, makusunga munhu. Alright, foni yake muri kunoitorerei? Hapana kumbohekwa kurumbodzi tikuona vamwe pasocial media achiti akahekwa foni. Haina kumbohekwa, vakanotora mafoni kujeri, zviri kunze kwemutemo zvisingabvumidzwe kutora foni yemunhu. Muri kuitorerei foni? Ndikuzati muri panapa, asi hamusi kuzviziva kuti muri kuparira ngozi mhuri yenyu nekuda kwemari. Kushandiswa naMunangagwa kunge kondomu. Kondomu rikashandiswa nobva rangokandwa apa, harisisina basa. Ndizvo zvamakaona vamwe pakaurayiwa vanhu vakawanda vaiurayirwa vanhu ivavo ndo vamwe vakapinza vaMunangagwa pachigaro, asi vakafa. Vakatourayiwa vanhu ivavo havasisiko, because vanhu ivavo vakaonekwa kuti vakaramba navapenyu vachazondibvisa. Vakaurayiwa vakaenda. Imimi nhasi ndima mapanya anga muri kushandiswa muchipiwa kamari, muri kuenda futi, muri kuurayiwa futi. Izvozvi hamusi kuzviona kuti Munangagwa ari kutadza nekuti muri kupiwa mari. Musi wamunenge musapiwa mari ndo pamuchatanga kuona kutadza kwake. Makutsvagwa, makuurayiwa. Damanga muri vamwe madzokonoka vari kushandiswa. Imimi vakomana vekuembasi, imimi mune chokwadi chekuti
mafunga kutengesa kuti nyoka yemabhunu aurayiwe. Munhu ari kukurwirai imimi mapurisa timu reintelligence. Munhu ari kutaura kuti mari yamuri kupa vanhu ava ishoma ndiye amuri kuti ngaafe nekuti ataurira izvozvo. Utsinyi hwamuinawo hwakatangira pakutanga kuuraya dzvinyu risina mhosva. Izvozvo makuda kuuraya vanhu. No. Hazvisiri izvo zvamuri kuita. Fungirai mhuri yenyu, fungirai nyika yenyu. Hongu imi muri kudya asi isu vamwe tine nzara. Tiri kuda kuti nyika yese idye, vanhu vese vafare, vapembere. Ndo zvatiri kuda. Zvamuri kuita izvi hazvisiri izvo. Itai sevanhu vakabarwa vakatakurwa 9 months. Munangagwa nezvigananda vanoziva kuti vanhurume vanoda vakadzi stereki. Saka vanotumira vakadzi vane mavhesi akanaka kuti isisu kana vataura nesu tozovaudza information nekuti anenge ane vhesi rakachena. Munhukadzi unogeza chose, unozorerera maambi aya, unozora ambi wakachena. Saka Munangagwa unotumira vakadzi kumberi nokuti vanoziva kuti varume katinofarira vakadzi. Anditi but inini ndine mukadzi wangu nevana vangu, komure nyoka mabhunu vane mukadzi wavo nevana vavo. Hatingazochive zvichembere zvakafanana naBarrister Jojo izvo. Hatorina kana staira nachichembere chatopera kare haachazvari. Uyo unonzi Barrister Jojo akatovhara chibereko, saka ndomudini munhu akavhara chibereko ini. Saka handisina basa nevanhu vakaita sevavo. Ndemhuri yangu, ndevana vangu, ndemusha wangu. Barrister Jojo waindibvunza unobvepi kwakati ndikamuudza kuti ndakahugwa. Anodozviziva kana achiziva. Ndakamuudza kuti ndakahugwa ndakumusha. Achibvunza kumusha kwangu, aida kuziva kumusha kwangu kuti anobhomba zvavakaita madzibaba veshanduko naBarrister Jojo. Kubhomba kwakaitwa madzibaba veshanduko. Barrister Jojo unozviziva zvakafamba sei. Kubata kwakaitwa konwe nyoka mabhunu chidi Barrister Jojo unozviziva. Saka iyakwa hakuna nekonwe nyoka mabhunu ndokwakuda kuchiziva kuti achinotenga vanhu ikoko. Handiti Barrister Jojo une mari yakawanda yakapuwa nevarakashi nezvigananda. Uyu vana Barrister Jojo vava ndivana chipavhurire. Akaona pane mari unopavhurira. Ndivana chipavhurire ava kupekura hanonoki kana pane mari. Saka tinovaziva. Saka nhau iripo ndekuti ava vajada kungopekura nguve dzavo pose pose. Hatina staira navo, tozviziva kuti zvigananda zvinotuma vanhu vane mavhesi vakachena. But ndakamurambira zvaaitsvaga iye akaona kuti haachazvikwa. Ini ndaramba nazvo akatereka ndimufumure. Akaona kuti zvanhu zvaari kuda iye ini handikwanisi kuzviita, akatereka ndimufumure. Ende handinei naye, hana kana staira uyu ndemhuri yangu inini nditi saka iye kana achifunga kuti akapenga uchanditumbira mboko. Ndakatomugaririra izvezvi ngasvike izvezvi tinotanga kutodziridza dzototanga kutoririra ipo pano pandiri panapa. This is a call to action. On Thursday, 8 May 2025, this coming week, at 9 o'clock a.m. in the morning, we as Zimbabweans are converging at the Zimbabwean Embassy in Pretoria for a peaceful citizens-led protest. We are standing in solidarity against the abuse of power by the corrupt regime of Emmerson Mnangagwa and his Zviganandas. And we are also demanding the immediate release of our fellow citizen, Nyoka Mabhunu, who is being persecuted right here in South Africa with the shameful support of the Zimbabwean Embassy. Fellow Zimbabweans, this is not a party political event. We are inviting all Zimbabweans from all walks of life and political backgrounds and all progressive African movements to join us. Let's come together and raise voices against oppression, injustice, and the suffering of our people in Zimbabwe. Your presence matters. Let's show the world that we stand together when our freedom is under attack.